Tinokudokesai mabuja akanaka tauya nodzanyasi nhau zuva rechimakumi nosere mwedzi uno wazvita. Nyasi kwabudika masoko okuti hurumende yaida kuiga Moreblessing Ali waribe kubvumirana nomhuri yache. Izvezvi kwai wakanga watoti wada unomuika kunzvimbo inoikiwa vanhu kumabvuku, asi kwai zvabonderapo kare. Wanga wachifanira kuti waendese mutumbi ikweyo, watadza kuzviita. Heno kuti zvanyatsoita sei, kwai wandofona kuti tichauyaba. Patone mwedzi minomwe ipapa Moreblessing Ali aribe kuikiwa. Mhuri yache iri kuti ida kuti vanhu vakamuponda watande wabatiwa waisiwa mujere kuti izomuika. Pakatoita kunyangariwa. Rekai tione kwainoperera nyaya iyi. Teach Matters kwai ndiye akutungamira imwe kambani yochivhitivhiti ichauya mazuva anoteera ya inonzi NRTV. Rekai tigoone kuti vanenge vachiita sei. Wari kuti ivo vari kuimbisa kuti vanogoita kuti vanhu vachinje maonero avanoita nyaya dzechivhitivhiti. Tinenge tichikunyepai kana zvaakuitika kuti ndizvo zvaakuitika zvii. Kwai wanambiriri mudare reparamende waripa kuzorora izvezvi kokirisimaziku wachatochimbidza kubenutsiwa kuti wauye waite katombo kanyaya inokureketa nokuzuzuma iyo nyaya yogwaro rakabva kuzeki richipiwa munangarwari. Rekai tigoone ipapa kuti wachazviita rini. Paribe kunyepiwa mazuva wanofanira kuti wauye acho kuti ndoapi. Tinenge tichikunyepai kana paita zvinenge zvareketeka. Kanzuru yoguta roBulawayo ipapa iri kurwadziwa kwai yagoreketa kuti wanhu kusanganisira mabhizimisi pabodzi pono hurumende wano zvikwereti zvomari inoita mabhiriyoni omari yomunyika 13 chaiwo zvakatoita kuti itadze kuita tutsvinu. Rekai tigoone kuti hurumende kunyanya ichabhadhara chere maridzo. Asi zvinotoreketa izvo kuti wakomana mari iri kunetsa vanhu vese. Vanhu vanenge vachitoda kuti vabhadhare asi zvinenge zvichitonetsa nokurema chaiko. Rekai tigoramba takaringa ipapa kuti zvinoita sei. Nyasi kwaburika apo kare imwe nyaya yagonzi kwai kuno mumwe muprofita agoenda konyevera mapurisa kuti ave kosunga vanhu wakange waponda munhu asi wakati wada kuuya kuti watsipike ngozi. Ipapa vanhu wakwaindi tinotenda Zemba ane makore 20 naKudzanai Sara ane makore 20 naJohn Cheutare. Vanhu wakwai wakaenda kumuprofita yu kuMaboreni wachida kuti atsipike ngozi nokuwachenura asi yebva atokwenyera mapurisa. Idi akazvikona akaiti hache nokutoti ipapa aizobatisiwa ropa zvisikavhiringika chaiko. Tikuramba tichizvitenda izvozvi. Nyaya dzoupfumi. Bhangi ronyika ratiro vanhu vari kuseenzesa mabhangi munyikamo kuita homwe yomari wasvika mamiriyoni 3 anozviuru 300 3.3 miliyoni pachirungu. Kwai waingidzira nomiriyoni ribodzi nozviuru 200. Zviri kutofadza chaizvo. Tiri kuramba tichizvitenda. Kwai gore rapfuura kwaindoine vanhu mamiriyoni 2 anochiuru 100 basi. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichimbofamba sei. Wanoringa zvokuverengiwa kwezvinhu nowanhu woZimstad wagoreketayo kuti kwai makwirire anoita zvinhu pagore nepagore adzikira mwedzi uno kuenda pazvikamu 243 243%, kubva pazvikamu 255 255% pachirungu. Ipapa kwai pamwedzi nopamwedzi mukwirire unoita zvinhu wakaingidzira kuenda pazvikamu 2 nokuna kubva mugumi kubva muzana 2.4% pachirungu, kubva pazvikamu chibodzi nokusere kubva pagumi 1.8% kubva muzana kubva mwedzi wapfuura. Rekai tione ipapa kuti zviri kumbonyatsotekaira sei.
Nyasi hurumende iribe kuzorora idi yainge iri kutoreketa izvezvi pabudika masoko akuti wagotonyorera wanhu kuti kuchiri kupuwaba wanhu matsamba okuti wabvumiwe kucherachera zvichehwa zvakaita somangoda, mhangura, lithium, nonikere nozvimwe zvisingaboike boike pasi rese zvakanyanya. Ipapa wagoreketa kuti wada kuti izvozvi wakange wapfika kudari wochiita kuti wanhu watandepo kare kuita zvokutsvaka kuti woita sei kuti wakone kuwapa mapepa aya. Wari kudapo kare kuti watange waziva kuti zvaboekazvo zvakawanda sei nokudini. Rekai tigoone kuti zvine chazvichaita chere, asi wari kuba chaiwo tiri kuwaziva hedu kuti mbanani. Dzinochokuita nomutambo wobulawayo Chiefs kwaizvezvi waita kudichiwa wanosenza ikweyo kusanganisira watambi wonhabvuwo waita kudichiwa nokunyimiwa mari kwavari kuita. Kwaizvezvi watoita kuenda kopfika nzvimbo dzese wachireketa kuti wari kuda kubhadharwa mari dzawo. Rekai tigoona kuti zvinombotekera sei. Zviri kuratidza pachena kutoti mamiriro akaita upfumi munyika aribe kuningisika zvisvinu. Ipapa paribe agoziva kuti chii chiri kuitika nokuti wobulawayo Chiefs iwo paribe aboeka kuti arekete kuti zvii zviri kumboitika. Rekai tigoringa tichiona kuti zvinenge zvichipera sei. Dzopasi rese dzakamira dzakadari. Nyasi nhandare yondege yoowara tambo yavhundutsa vanhu idi kuribe kana ndege dzasimuka kuseniseni nokuti kwanga kuribe mapfuta ondege ya. Ipapa wagotozoreketa mbaimbai kuti tiri kusaya kuti toita sei nokuti vharuvhu rinobuditsa peturu yondegeyo ranga rapfa idi zvakaita kuoma. Wamwe wagotofananidza nhandare iyi nokutoti yatoyo kuZimbabwe chaiyo. Rekai tigoringa kuona kuti wachazvinadzirisa chere kana kuti zvicharamba zvakandodaro. Kwai wanhu wazopfa waingidzirapo kare kubva pakuputika kwakaitika muzuva romusi mugoera. Ipapa kwai kuputika kwakaitika kuBoxburg kwagwarasha wanhu vakusvika 20 kureketa kuno. Pari kusanganisira wakoti wanopfuura wapfumbamwe chaiwo. Pakatoita kunyangariwa kana wakomana, asi zvazvoita kuhwadza wamwe wanga wakaringira kuti peno muchairi iyu achabatiwa nomhosva. Inyaya yokuti muchairi abva atakaniwa achikabuditsiwa aribe mhosva yapomerwa kana kudareko aribe kuzokuendesiwa nokuti wati kwai paribe kana umbowo hwekuti anomhosva. Unobva waona kutoti pakaita kunyangariwa. Watoshayiwo kutoti nokuti muchairi iyu arugonzi akaenda kumapurisa komangara kuti ndo zvaitika achisiya rori riri papo. Akabva anyepa vanhu kuti korekai kutambira padhuze. Iwo mapurisa ayo akabva agarirawo nyaya dzacho zvikaramba zvakandodando. Idi pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai hedu tirambe takaona kuti zvinenge zvichienda nokupi. KuSenegal kune mumwe murume watsanowa wari kuita tusvinu kwai wanonzi Adama Dieni. Kwai papa wari kuda kuti wagodyara miti inopfuura mamiliyoni 5 chaiwo mumakore 5. Kwai kudyara kwawo miti kuri kuda kuti kuite kuti nzvimbo dzese dzitandepo kare kuboya nyaya yomiti kuti inge yakaningisika zvisvinu. Idi kana wakadari wakazvikona izvi tinotozvidawo kwedu noti zviitewo nokuti tanyanya kuomerwa idi. Nyaya yomvura kusaika kwayo pokare kunobva kwaingidzira kana kuribe miti zvinoita kunyanya kunetsa. Tikuramba tichiringira kuti vanozvikona zvauri kuda kutanda zvinhu. KuNigeria kwai kuno wamwe waichaira motikari wakadhakiwa nokamupeta wakabva wagwarasha wanhu vanofamba nomidhudhudhu wanoita 14. Wanhu wavo wakanga wari pamutambo yavo yavanoita yewanhu vanotekaira nomudhudhudhu. Pakatoita kunyangariwa chaipo. Tiri kuti mweya wakapfai ngairambe yakazorora murugare. Watsanuwa aiwa idi ngawapfikiwe mujeri wakadhakiwa kamwe ngawapfikiwe mujeri zviite zvakanaka. Nyaya yokugumisira yanyasi Isabel dos Santos kwai agonzi nodare rokuangorako abatirwe zvinhu zvache zvinoita bhiriyoni romari yokuAmerica chaiyo. Idi chaikuda kana chokuramba aiwa panobva paita kuita kutaiwa chaiko. Rekai tione ipapa kuti achapedza akaita kudini. Tinoramba tichindokunyepai zvinenge zviri kuburikazvo kuti ndozvipi. Tiri ipapo zvedu. Rekai tigumire pano kwaNyasi. Tazobenuka Nyasi tachimbidza kubenuka kubva kumarichoko. Heno kuti mangwana tinouya chere. Kana tikatadza kuuya mangwana ibvai maziva kuti gore rino rese aiwa taperera pano. Asi kana tikauya munondoona takupakurirai nhau mabi angu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.